Anzaleza munhu. Idambudziko rei baba riri kuita kuti munge muchigara pano pamusika weMbare? Zvinowanika muupenyu. Chii chakanyatsoitika nyatsotsanangura nyaya iyi? Zvinowanika muupenyu. Chii chakaitika mukoma kuti munge muchigara pano? Vabereki vakapa dzimwe hama dzisingakude kana kurerwa kwasekuru usingazive baba. Inguva yakareba zvakadii? 17. Makore 17 musina pokugara muchigara pamberi. Ichega mumusika. Hamuna kana kwamunoenda kwokuti munonorara kana kuswera pamunoti mumba? Saka munorarama sei muri pamhene kudaro? Tinoraramiswa nevamwe hamo dzinoziva makore. Tinotora chakati kana kuti topiwo nevamwe kana chikafu kana huku. Ivo mbuya nyaya watombotipa huku vaizoshaisha huku. Watotibatsirikana murama mabhazi hakuna kana chiyani ngoto chanogona ngochitora. Vana vanyongoswera chakagara havachaida kubhadhara. Torarama vari choma yemaoko totarasira vanhu marara bata madota zvese tichiita hatirambe basa kana ati oitawo. Saka kurava kuti pamakore 17 aya ndipo pamakabva kumusha kwenyu kwamuri muchiuya kuno? Hongu. Muri munhu akamboroorera kana kuti mune mudzimai nemuri? Handamborora. Kana mwana handina neupomodzero. Saka pakurarama kwamune muchiita nezvinguva yekutonhora munogara sei manje? Zvekupfeka, zvekufuka, munozvifambisa sei? Ndatopiwa nevamwe kavamwe wozototora oba vokunyangira kuti totozotorara chidziyana matai. Saka huni totopiwana pakatahosi torai zvekudziya izvo vachotibatsira kuti chando makeji zvohuku zvezve tonzi torai zvekudziya chando. Ndiri kuona muri munhu anoratidza kuita sekunge akadhakwa. Munomwa doro rerudzii mukoma? Nomwa waini kawaini handozviziva ndotombomunetsero wandiri soba kuti ona mwana wamai hapana ndikuchema musodzi kana fodya ona handinosatapa vanabvunguza kuti vayangorowo basa chahuna hapana. Rinonzi doro rerudzi ramurumwe? Musombo. Anotenga anoita 20 bave kwatotengwa saranga kwazenge usiya kaizvisiya mongo ndotobve mastombo semunhu anoda zvekutanga kudai hamupesiro here makutora zvinana mutoriro zviri kutaurwa mazuva ano? Mutoriro handambomwa handouzive. Mutoriro handouzive kana anonzi mangemba anoita zvokunzwa nevanhu handouzive. Kune ndotoda kuti munhu atotsvaga kuti anondiregeresa nandorati but haambirazana kubata maopenyu zvamwari. Asi kune vamwe vanoutora? Hanzi unopengesa hanzi vanopedzwa ushaya hope. Hamuno vamwe venyu vamunogara navo munomu vanotora mutoriro? Wezvinhu zvinotorwa kwazvo. Mune basa ramakambonyatsoita here muupenyu hwenyu? Muchibva kumusha makangosotanga zvekukusha chingoro icho kana kuti mune rimwe basa ramakambosweta? Vana vamboita vachibva kumusha totanga kuita zvekuti wamwari gara ndatosva kuna mwari ndovaitondibatsira kuti ndizviziva kuti basa rechingoro
munopedzisira maita sezvo doro renyu richida kudya kwakawanda ana musongotiya munozvifambisa sei manje imi hamuna pekubikira hamuna pekunyatsocha hamuzopedzisira here makungo madoro renyu pasina chikafu asiyo andotipa kana ngoma tito wacho andodaizira kuti tora umwana ndakatora kenyaza kamunonga kanotanga mati tavano totogochonyamo totodendekutionyama nenguruve tozozvimafuto vakawanda oziita wana vatoona kuswera tashaya chinoita zvekutopema kana chimunya wangondondaidza chipfuura nchienda kukati ototaka ndakasiya chimunya uzisiro yaine kuseri kutengeza chinoitatorerama twomwombo hatiti kune vanoda kubatsirai mukoma chii chamurida kubatsirwa imimi neruzhinji nangu ndabatsirwa mamwe makwaniso kana zvamune makwaniso apa munondibatsira chengetesa chiviko chamishana nemwe vamwari sauto zviona uraramo upenyu zvinoitika totorwadziwa manonombochema baba handivazi mai vakatofa baba venyama vaziye handivazi hanze ndatomboona nemakwere anina ivo amai vasati vashayika havana kutaurirewo here kuti baba vari waiuzokuendesa wazotozara nekuti hanzvadzi yangu takatosiyana nababa takatosiyana nababa ini awazotorohwa nemwe murume ndoaindaisiwa yehanzvadzi yangu takatera samu tiritumba mukomana mukuru munongoziva murume akazoroora amai ine wangu handaroorasana akafungidzirwa kundiendesa pekugara muri kuti hamuna